Right. Mubvunzo wamabvunza uyu ndaufarira chose nekuti naona kune makuna ari kuitika kuZimbabwe uko zvisionekwe kumhandara amai chaiwo. Zvinoshamisa zvekuti tiri kungonzwa kuti matenda pabuda tenda rakati ratopiwa wiki neuchivhayo, pabuda tenda rembudzi ratopiwa ana Mike Chimombe netimu rake iriri. Asati akambozviona izvo, uye zviri kuitika zvokuti president wenyika anotoita hand pick, cherry picking yevanhu vokupa matenders. Inini pa-administration dzandakastada kuno kuSouth Africa handisati ndakambozvinzwa ini. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ongo wagara uri mugaro wepanapa aiwaka, dango kutenda nekuita sei nokurumidza kubhadhara rent. Right, zvamanje tati timbofambira nyaya yekuti tizive kuti mabasa anopiwa nehurumende kuvanhu anombofamba sei. Ko pazvinozosvika pakunzi ninga akapiwa mari haana kuzoita basa, chii chinenge chaitika, munhu anobhadharwa zvafamba sei. Ko inini odunga munhu ndinokwanisa here kuaplya kuti ndiwane basa iroro handitika. Saka semazuva ese munoziva kuti tisati tapinda munyaya idzi tiri kuti munhu ngaarongeke. Kana une kambani kako kaunako, bhinda uko rako raunaro rauri kuita, aiwa zvinoda mapepa. Ndopaipe patogara tichiti bata Owen panhamba dziri kubuda pascreen. Womutaura ndabva kuna DJ Holly, ndo vari kuita sei vati tiuye kwauri utiregister kambani, tovhurawo business account. Zvinhu zvoita sei, zvinhu zvorongeka, zvinhu zvoonekerawo, toita munhu pavanhu. Sezvamunoziva nyaya idzi dzefinance, dzeadministration nechii, ainangu handina ruzivo nazvo. Padai zvazvo zvemedia zvekuripota nekudaizvi aiwa ndaikwanisa kuita ruzivo. Saka ndazva ndati rega ndishedze iye mazvikokota togara titaura nezvake mazuva ese panapa kuti batai Owen ndo vakomana vacho vanoziva kuti administration dzinofamba sei. Saka on the line right now ndinaye mukomana Owen. Zviri sei baba? Ndiri nani zvangu, muri senyu Mr. DJ Holly? Aiwa, pozve kuti pakashata, but anyways, riri sei basa? Basa riri nani, ritirongomhanya kuti zviite. Ameno renyu yanga iri sei weekend? Aiwa, weekend pozve kuti. Right, pane kanyaya katoda kuti tikurukure, time yedu ndo iri very very limited, but toda kuti ngokupa in 2 minutes and utsanangurire vanhu kuti Owen ndiani, anoita nezvei, uyezve pamunenge uchitaura kuti unoregister makambani, unovhura mabank accounts, zvinombonyatsofamba sei kuti vanhu vaita sei, vanhu vanzwisise. Alright, thank you so much DJ Holly nenguva yamandipa iyi. So inini zita rangu in full it's Owen Gwanzura. So zvatinoita basically kubatsira vanhu vasina kunyanya mapermits vai vanenge vachida kuvhura accounts muno muSouth Africa. So ndingangoti mukana muhombe watapiwa ne South African government authorities. Wokuti vanhu vakwanise kunge vachiregister macompanies, uye kana varegister makambani obva vachikwanisa kuvhura mabank accounts anonzi iwo non-resident business accounts. Ndisati ndaenda kumberi, vanhu vakawanda vanonzoda kuuya kwatiri vachida kubvunza kuti ko mapersonal accounts anofamba sei. Isu tikuda mapersonal accounts, inde asida kuvhura business account. Tide panotibata panhau yekuvhura mapersonal accounts. Mapersonal accounts anoda
kunge munhu uine a valid study or work permit. Okay. Kana kuti unge uri munhu une permanent residence permit yekugara muno muSouth Africa. All right. Yeah. Of which vanhu vazhinji ndopavanobva vafoirira ipapa. Ande maona. Saka isusu takabva tazowana imwe way yekunge tichibatsira maforeigners, vanhu vazhinji vanobva kune dzimwe nyika vanenge vachida kunge vachivhura maaccounts muno. Inova iri nzira iyo inozotipa kuti tikwanise kuvhura iwo anonzi non-resident business accounts. Pari zvino tiri kushanda neFNB, but tichadzifambira nhau dzacho sekuona kwamuri kuita kuti tiri kumhanya tisi kuzorora kuti tinge tichiengeta mamwe mabhengi, tinge tichivhurawo even kunana Standard Bank, kunana Nedbank nemamwe akangodaro daro. So zvinodiwa manje to qualify for a non-resident business account. Sezvo muri kungonzwa kwedzi racho kunzi non-resident business account, unofanira kunge uine registered business muSouth Africa. All right. Registered business or company. So tinokubatsira neprocess yacho yese yekuregister company yacho. Panenge pachingodiwa passport yako, valid passport yako chete chekutanga. Then otipawo address yako yemuno muSouth Africa neyekuZimbabwe. Kana usina address yemuno muSouth Africa tinokwanisa kubatsira kuwana address yacho. Then tazodawo futi phone number yako yemuno muSouth Africa neyekuZimbabwe. Kana usina phone number yemuno muSouth Africa tinokubatsira kutsvaga phone number yacho tokuregistira muzita rako, zvese zvatinge tichita zviri authentic. Then tichazoda futi email address yako. Then sezvo riri business account yada kuvhura iyi, uchafanira kutipa 4 suggested company names in order of preference. System yedu inozotibatsira kutsvaga mazita ari available pamazita 4 iwayo. Inozotibatsira kutsvaga 1 zita riri available. Ndoratozorejista naro. So pari zvino kwatorekisa macompanies kune mabacklog, so kuri kungotora about 1 week company yako inenge yabuda. Okay. Then kuregister kuvhura bank account yacho it's only 1 day. All right. It's 1 day. Then so far tiri kushanda neFNB, ndo kwatiri kushanda nako tichikwanisa kukuvhurirai maaccounts in the comfort of your homes. There is no need yekuya kuno kuSouth Africa kana yekuya kuno kuPretoria kwandinogara. We do everything seamlessly online. You just have to send us my copies of passport yako are professionally scanned, HD clear. You know, then name information yese unokwanisa kutumira pa WhatsApp or pa email. Then zvese zvako zvakuita uri kwauri ikoko, mabank dzako tokutumira uri kwauri ikoko, ungave Europe, ungave kuAmerica, ungave kuAsia, ungave kuAfrican country ipi, kuZimbabwe, tinokutamba zvese uri ikoko, tokuitira zvese uri ikoko. There is no need yekuya kuno kupi kuSouth Africa. Right. Zvese zvinongofamba uri kwauri. Right, aiwa apa pakajeka apa zviri clear. Vanozoita mubvunzo nhamba dzaOwen ndidzo dzamuri kuona dziri pascreen. Rega tijambire munyaya yedu yatanyanyowinga panapa muzuva ranhasi kuti tikurukure pamusoro pemagovernment tenders, kuti tinyatsoziva kuti zvinombonyatsofamba sei ndimi muri maadministration. Saka hamenoti muchidimbo chii chinombonyatsodiwa kuti inini sadunga munhu kana kuti sekambani yangu ndikwanisewo kuwanawo basa kana hurumende yati pane basa riripo? Right. Mubvunzo wamabvunza uyu ndaufarira chose nekuti naona kune makuna ari kuitika kuZimbabwe uku zvisionekwe kumandara waamai chaiwo. Zvinoshamisa zvokuti tiri kungonzwa kuti matenda, pabuda tenda rakati ratopiwa wiki neochivhayo, pabuda tenda rembudzi ratopiwa naMike Chimombe netimu rake iriri. Asati akambozviona izvo, uye zviri kuitika zvokuti president wenyika anotoita hand pick, cherry picking yevanhu vokupa matenders. Inini paadministration dzandakastada kuno kuSouth Africa handisati ndakambozvinzwa ini. Ndofunga tese tinozivawo kana Ramaphosa president wemuno muSouth Africa asati akambonzwa kuti apa munhu tenda, atongoita ashandisa masimba ake kupa munhu tenda. Hakuna zvakadaro. Tenda kana government department or ministry kana ine matenders ainawo, matenders iwawo anofanira kutoadvertiswa.
utoiswa kana kutenda board zvoadvertiswa mumanewspaper ese emunyika, macommon mapopular newspapers ese munofanira kuiswa matenders iwawo, macompanies ese nevanhu vese voziva. Then vane capacity, vane zvikwanisiro zvekufulfilla marequirements etenda iwawo kana kuperforma basa rikuda kunge richiperforma zvakafanana nembudzi interchange iye. Paifanira kutonge pari macompanies vese vanhu anoita zvekuvaka maroads, construction tichi, vaifanira kunge vachitoziva nezvitenda iroro mushure menge raadvertiswa mumanewspaper. Then voaplya, vaaplya panofanira kunge paine inonzi tender adjudication board or tender adjudication committee if you like. Inofanira kuzoita ichivheta maapplications ese sezvatinongoita tese patinokanda maCV tichitsvaga mabasa. Panofanira kuzotsvagwa nethat committee iyoyo munhu company ine history, ine mabasa ayakaita anooneka, nokuti vakatresa even mareferences avanenge vakapa vanokwanisa kunge vachinoona kambani iyoyo kuti okay, kambani yakaita zvakati yakaita kwakati ine maratings akati. Then vozopa the best company. Panofanira kushanda inonzi meritocracy, merit. Tender inofanira kupiwa kune munhu anodeserva, ane capacity, ane experience yekuita basa racho. Not zvekuti president vanoshandisa masimba avo vari kuofisi kwavo kuti tenda ngaripiwe munhu akati. For example, zveStarlink izvi ndomamwe makuna atiri kuona, it's maladministration. Kana takutora public administration atidaro pamatenda atingochuza munhu watinoda because we are linked to them. Zvinoratidza kuti president vanenge vaine mavested interests mumatenders iwawo. Ndosaka muri kuzoona corruption yese iri kuzotracwa back to the office of the what? Of the president. Nevana vake. You see. Otherwise kana zvinhu zvakaitwa nenzira kwayo paitike zvinhu zvakadaro, ende munoona kuti mabasa anopiwa kuna vanhu vanodeserva, ende mabasa iwawo anoitwa nemazviro kwazvo. Hatizoita mabasa ekuti urozonzwa izvozvo ndainzwa Kerina Mujati live achitara kuti anzi mbudzi interchange, it was yesterday, achitara kuti anzi mbudzi interchange iri kunzi yakavakwa nemamaterials ari substandard and it can fall anytime soon. Anytime inodona, and it's going to destroy vanhu vakawanda. Why? Because according to Kerina Mujati, tendero rakapiwa kudata gwirei. Ndo mamwe mafias, like in South African context, kune anodzi construction mafias. So I want to equate those construction mafias in South Africa to the mafia in Zimbabwe. Zimbabwe has become a mafia state, being ruled by people like Wikino Chifayo, being ruled by people like Mike Chimombe, you know, by people who have terrorized nyika yese, ku banking sector variko, ku mining sector, kupi, kuma insurance, you know, ndosaka mazozwa language yemunhu akaita kunge Wikino Chivaya aitira takasibata kuti tsvi. Ndo pabuda umafia hwacho hwese ipapapo. Ndo panobuda umafia hwacho hwese ipapapo. So ndingati munyika medu mune zvinhu zvakawanda zviri kuitwa nenzira isiririyo, zvekuti sometimes tinotoshaya kuziva kuti kuchikoro takaenderei. You see, because vakuita zvacho, for example, for your information, DJ Wally, ndakauya kuno kuSouth Africa neZimbabwe presidential scholarship, and I did my studies ndine masters of public administration. You know, saka zviri kuitwa zvozveka handizive kuti ndingangoti ndo umafia hwacho. Umafia vakurana nyika like gangsters, you know. Atisati takambozviona ana minister ana mavetera vadzi minister of ICT unozvishaya kuti ane capacity ipi. You see, ndodzokera bheki kune zvandataura zvezveka zvenhingirikini zvemeritocracy. You know, in as much as uri president anditeka uine discretion yekuti unokwanisa kusarudza maministers aunoda. I'm not arguing with that. You are the president. But my point is, paunoita maappointments wawo,
unofanira kuappointa vanhu vane the right skills, knowledge and abilities or attitude, anonzi ma-SKAs, takutaura tako human resource management. Aungoappointa munhu ka just because he's a good card carrying member wakuita cadre deployment. Ndosaka monda muno South Africa cadre deployment yakazomiswa makotso because South Africa has been going down the drain nekuda kwekuappointa munhu because is a member wemusangano, is good standing in the leadership yemusangano, tichiuraya service delivery. I can tell you when I came to Pretoria in 2019, I was drinking water from the tap without any challenges, without experiencing my stomach aches or diarrhea or whatsoever. The street lights were working, the towns, everything was nice, but because of cadre deployment, infighting, zvemaappointment izvozvi zvevanhu vasina ma-qualities, ma-skills, knowledge and abilities izvozvizvo ndo zvaendesa nyika kumachonyonyo. So in a nutshell, ndingangoti Zimbabwe, a lot of things are not going according to plan. And recently I saw this minister, this soldier uyu soldier achitaura kuti Zanu PF anzi president Zanu PF charamba chitonga kusvika madhonga amera nyanga. My soldiers, they should resist my partisan sympathies of the government of the day. They should say no public administration 101. They should be neutral, non-partisan, masoja. It's inconceivable kunzwa army general achitaura mashoko akadaro in the world of public administration atakadzidziswa isusu nemaprofesa. Musoja anomira achitaura kuti Zanu PF charamba chitonga achitaura maslogan enyika. Rumeka. Zanu PF is taking us for a ride for granted. That is not public administration. I know public administration. I think ndofana kudedza udzoke futi ka nyaya time yedu, then we do part 2 tonyasoita dig deeper into nyaya dzepublic relations, its administration, tinyasoonesana like into detail now because nyaya yacho ihombe. Just like my takeaways andabata is like there's supposed to be a board kuti vanhu vanosubmita matenders pakabuda basa kunzi pada kugadzirwa road, vanoita zvemaroads makambani anosubmita, asubmita the committee sit down and check kuti ndiani ane kambani yaane experience, kambani inogona basa, kambani weno mutengo uri reasonable, vombo wasarudza kambani iyoyo yoita chini, yoita basa nemazvo. And harisi basa rapresident kuti vaite sei vaselect macompanies kuzongonzwa kunzi contract yatobatwa naningi, contract yatotorwa naningi. So I think let's make an appointment kana next week and then we dig deeper again tite part 2 on this one. Thank you so much. Aiwa ndinotenda nengo yamandipa iyi ende ndafarirawo matoisa mamwe mapwenzi angandaskipawo futi even zvepricing yacho izvo zvematenders izvozvozvo zvifanenge zvitomboitwa muofisi mapresident. You know, aiwa ndinotenda. Thank you so much nengo yamatipa yoyo tichange tichingobatsira nawo. Inini I'm coming from a theoretical point of view, you know, because you know I was in Zimbabwe, we could not get jobs in government, you understand. Then I was forced to leave the country and come back to South Africa and apply my trade here. Because kunongochingorera vanhu vapiwa mabasa vasingamboziva kuti basa richaripiwa sei chichi. So I'm available. Tinge tichingoonesanawo from a theoretical perspective some few practical examples andinge ndinadzo tichingoonesanawo neruzhinji rweZimbabwe. Aiwa, thank you very much Owen, thank you very much for your time. Thank you so much DJ Holly, tinotenda, we'll keep in touch. Okay, kawan. Right, mangozvinzwira mega mukoma Owen vachitaura, ndiwo Owen watinogara tichiti bata Owen kana waita problem uchida bank account uri kuda kugadzira mapepa ako ebhizimusi usangoshande sefly by night, bata Owen, namba dzake ndizo dziri pa screen. Bata mukomana motaura mokurukura anytime mobvunza monzwisisa and then moita sei mobatsirika. Anditi saka ndo video rakachingofamba naro zvamanje manje. As for me DJ Holly,
and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now ngatisangane muvidhio rinotera.